Anana ni ana Sofia hana kutibisa sakadi sakana karukarengari wewe. Sasa sunaita akoma na yawa. Eka ma sokora mwari rakaronwa muno upenyu hukaonekwa. Ibi ndio pa ma kuti Chinotimba ngachifa. Chinotimba ngapi muno? Tera raisho. Haleluya. Amen. Tera raisho. Taura. Ndipo na mabasa wa apostolo. Kupakwa na ni ana Sofia ya. Ima ya 33. Asira gaindi tangire pa 31. 31. Mwari wakamusimudza iye noruoko rwake. Rworudyi. Ave muchungamiri. Nomusununguri. Kuti ape vaIsraeri. VaIsraeri. Kutendeuka. Kutendeuka. Nekanganwiro yezvivi. Ndo zvatakaitwa iyi. Ndo zvatakaitwa iyi. Andina kungouya panapa ndeka. Andina kumbozvisa makaniita ndimi ndimakatigarapo zvino chashota chii chamakupamba vachiti Chinotimba Chinotimba ngatibuda ngapi chamboshata chii magetsi vakauisa magetsi takakupai pachikoro penya apa ndirukiza kuti magetsa murungu ndipa husimbe hakuna kwaanenda uyu mude kunyo hakuna kwaanenda kana kutombotiri gandipe pakati. Ndo saka munanga gwaya kuda kutuma akomana kaanoti ndakandiri ndakafunda na ndakadayo tikaona hai zvino mwari ndo akazvita kutiwe pano ndo akaita kuti ndishande neni ndo akaita kuti simba rakafa na Anania na Sofia isimba ramwari rakaita kuti vafe nokuti vaya vanyepu vanyengeri semanyengeri kwamunoita taura. 32 number. Yeah. Isi tiri zvapupu. Tiri komana. Tiri zvapu, tiri maofe tiri. Tiri zvapupu zvamashoko iwayo. Tiri zvapupu zvemusangano weZanu PF iwo. Nomweya mutsenevo. Zvinhu zvese zvakaitika muno mweya womwari nemweya weSova kumuridzwa kafa. Uri matiri. Wavakapiwa naMwari. Ndiwo takapiwa zvine vakoma. Ivo vanomutevera. Ndiwo no. Zanu PF yese kudai. Ndimweya makapuwa, makasiwa uchipukirwa mechirohwa. Zvino iyo vakati vachizvinzwa.